Toto Malot has kumira kutuka makeras. I don't know hangu what is going to happen in show yake ku UK, but vanhu ku UK vajamuka. Let me just read some of her posts that she wrote and deleted. Hanzi, kune munhu anotokura achiti my dream is to become a nurse aide in a foreign country. My goals echinherera. Kuva nurse aide after 4 kupererwa mfunge hamuna kuenda UK by choice, makaenda nenyaya yenhamo. Vanyora zvake kuti kumalot kwenyu, you can actually see the word that she wrote. Baba wake vanoita basa rei, maparents ake anoita basa rei, are they not above 40? Ndakaona sisimeli vachimudefenda musuno vachitaura kuti ava vanoita basa, vachitaura Kate zvikanzi anoita basa rekutukana nevana, honai vana vakuzomupedzera manje. Age yasisimeli chii? Sisimeli havasati vakuma50, but ndikeara vakutukwawo kana ivo futi vari kutoudzwa kuti vakashaya life kuenda kwavakaenda kuenda kuUK. Munhu ari kunoda kunoperformera manurse aid otuka futi manurse aid acho. Muri kuona zviri kuitika panapa kuti hazvina kunyatsomira zvakanaka. Haasi kuziva kuti vanhu vakaenda ivavo vaine maabove 40 vamwe vacho vakatosiya maprofession avo masvinu muno muZimbabwe, vakati zviri nani kunoita nurse aid kune mari shoma, vanzwa nekutambira $200, vakati regai ndiende hangu kunoita nurse aid. It's not kuti vanga vasina life munomu, vanga vatoriwo nelife yavo, vanga vatori nemacareers, vakatotsveta macertificate avo paside, vakati regai tiende kwaita mukana wekuti tiite makeara uko, pamwe zvimwe zvinhu zvinozogona kumuka pamberi apo taenda kuUK ikoko. Iye ari kutuka futi vanhu hanzi kushaya life. Haafunge kuti zvinhu izvozvo zvinotanga kupi kuti munhu ozoti panapa ame 40 year ame 50 year ndakunoita keara. Haasi kuziva kuti nhamo yemuno munhu yakakonzeresa iyo ZANU-PF iri kumba mashows iyoyo ndo yakakonzeresa kuti vanhu vapfeke mabhegi avo vaende. Hanzi naiye ina handirwadziwa nekunzi mbavha because handisisiri mbavha anymore. Imi muri kurwadziwa nekunzi manurse aid, imi muchingori manurse aid. Anyway chimukai muende kushift ana nhova. Muri kunzwa zviri kutaurwa nemusikana uyu? Mukai muende kushift ana nhova. Ainyora Maxena naya iyo post yekuti hanzi imi muchimukai muende kushift. Hanzi inini ndakabva kuita mbavha, munondituka handisirisiri mbavha, but then imi muri kurwadziwa nekuti muchingori manurse aid. Wow, ari kufaita nemanurse aid pakai. What is a beef with nurse aids? Ask me, chimbonyatsondiitirewo, like ndodawo closure panyaya iyi kuti pane manurse aid here akatukana naye musikana uyu, kana kuti Ketina ndiwo wanga achitukana naye. Saka manurse aid, why are manurse aid being caught up munyaya dzake idzi? Hanzi panapa, okay, wedhi iro muri kuriona mega. Hanzi kumalot kwenyu imi muda kuti kuUK kwacho kuye zvakata kuti asviko kuimbirei masongs enhamo, imi magara muri munhamo. Kotoya isu ana okay vemafanis murerukirwe. Ari kutoti ari kuda kupinda ipa, ari kushora imwe music, ashora mamwe artist iyo bva ataurawo kuti muda kuti ana auye abva azviona iye ari bigger than every musician nekuenda kwainzi ari kuenda kuUK. Akakuenda, that is akakuenda kuUK kwacho. But panapa sisi vanenge I don't know what is really happening in your head, in your big head, but I think musoro wake wakurisa manje zvaakuita izvi. And then hanzi teta topiwa mari yakawanda kwazvo nemapromoters kuti tiuye kuzokuimbira izvinyadzi mumborefresha cause mune depression yekugara muchitaura chirungu netumastress twekusuwa kumusha kwamakatiza nenyaya yenhamo. Iyo nhamo yaari kungoramba achingoemphasize kuti nhamo. Iye haana nhamo. Iye nhamo iye abva aona atova nemari dzaari kupiwa idzodzo neZANU-PF nemari 10,000 uchi achinayo 10,000 yacho nemashows ari kuenda iwawa. Abva atoona sterek nhamo yake yabva zvekutodaro zvekutoti haachaita nhamo in future. Imika musikana uyu zvaari kuda kuita handisi kunyatsozvinzwisisa hangu, but anyway she knows what she's doing. She's an adult. At the end of the day we shouldn't even question it much. Nemalot atona atoita meditating life. Last year chaichayo ane 1 year apinda muindustry yande, but last year aitukana na DJ Ino waiwe ndoziziva nyaya yake na DJ Ino, ndosaka ndichingoti musikana uyu kanga asada kutionererwa kudai. So 1 year iyoyo atona atoa set for life, mari yese. Ngaavhunze vanhu vanogara vachipiwa mari ana Jabreza avataurise mari haideni noise, mari haitombode zvese izvi.
Go and check interview yaketwa na DJ Ino kuti pavakatukwa namaloti kuti sei vanhu mawedzi kunzi kumaloti kwa DJ Ino, why those words are always being said. It's because DJ Ino akanyatsobuda pachena akati maloti takamudzinga umba kweduku nenyaya yekuti anga akusapasisi vacho rent. And madomasi aikumbira mumba, mafuta aikumbira mumba make maigara muine nhamo, asina kana gasi, hanzi aitokumbira kuti ndokumbirawo kuisawo poto yangu pagas stove. Zvinhu zvakatomuremera last year, but ndiye ouya oti hanzi career yangu yane 1 year. 1 year anoziva kuti inogona kutopera career zvachose, totozokangamwa kuti kwangu ine munhu anonzi Maloti. Pane vanga vachimusapota vatoti isusu tamira hatichaziyawo tanchimusapota, but at this moment we are not there anymore. I think dzimwe pfungwa dzake dzinomboita dzichinzvenga dzichimboenda because of brongo I think rinokanganisa ini kufunga kwemunhu. Kete waari kutukana naye, she doesn't stay ku-UK, she's not a carer, she is in Ireland. What's the beef nema-carers then? Ana Meli, I don't know kuti vachiri kumusapota here after anzi vanhu after 40 vanoenda unoita, because Meli akafeila kalife yekuAfrica kauya akaenda kuEurope akafeila, ende Meli wesika haatorina chikoro ska ngaabude futi Meli ngaabude achisapota kudai, ndopandonyatsona kuti amai vaiveka dzinenge dzinombotamawo futi akabuda achingotaura achingosapota zvakadai. So hasha dzaMaloti mukati dzichirimo, amen, I don't know, but hasha dzake ndikunyazoshaya kuti dziri kunyatsotangira papi dzisvika papi, and I doubt very much kuti dzinomboita, I think kuti dzinomboita dzichimbotiza mbichana. I blame timu rikumusekerera, ndo rimwe rikumusekerera achitaura zvebrongo papublic, ndo rimwe timu randiri kublema iroro. Zvigunduru zveku-UK ndimuchateerera music yake, ndimuchaenda ikoko kumusic yake ichinherera. Vanhu chaivo vakakwana ka, aiwa muende kune zvinhu zvakadai so, especially kana watotukwa zvatuka kudai so. And then someone is saying panapa, vabereki vake vane professional yei, iye anoita professional yei kugadzira mafuta ecancer, asina laboratory kana certificate rekuimba dhedhedhe, nekuti uyu DJ Ino nekuti tiri verobhari ndokuita medicine life kwaakaita. According to what she is actually saying, Muskana, she has already made it in life. She doesn't need anybody to tell her anything. Ngabvunze asiskwanda kuti aripi necareer yake yakapera nekutongonanzvisa munhu tsoka. That was a mistake. Ndo zvakatongoperera ipapo. Japreza paya akatomudza akati, language, please avoid your language. If you're coming to my show, please respect my show. Ndo zvaanoimba achiti, I have performed on one of the biggest stages in Zimbabwe. Nenyaya yekuti Japreza akatomu kutsimidzisa kuti I don't want nonsense on my stage. I'm inviting you, so please behave. She must have learned from that kuti if you want to be a professional, you avoid language imwe. But iye ari kuda kuti chimbare chiganvosta. Maloti mfungwa dzake ari kutoona life yake yekuroja iyo itori bozve kuti kubuda mbare kwaakaita, it was a big achievement for her. I'm not defending Katie on the other side. Katie ane zvakewo, but nyaya yekutukirwa kunzi makeara machichichi anetsana Katie. What is that ari kunetsana nevanhu nemakeara edu anotitumira ma20 kuno kuAfrica? Mwari ave naye zvake, because makeara iwo ari kuchengeta mhuri dzakawanda, ende makeara iwawo ari kuti ngaauye timuteme zvedu nemakeni, havasi tomboda zvakutombosekera, hanzi ngaauye. And apology, I don't see it coming from Muskana uya, asi Muskana anoita sorry. I saw someone achitaura futi kuti zveni ngaanoimbire kumbare ikoko asateerere mari dzemanurse aid, isu hatitoda kumuona futi. Mari yemunhu mari yevanhu ngaaregere kuida kana achinyatsoziva zvake kuti iye anogadzira yake kumba kwavo ikoko. She has made it in life, she doesn't need mari yevanhu. Vanoenda vachipa vanawo mari dzekuenda ikoko muri wrong futi ikoko. Akatadza life iye one. Kuimba kushaya life kauko ndo zvaangati anoi life yechii yaanayo. Dai anga ine life ari doctor kana teacher, but she is not any of that. Pane mumwe munhu ari kusapota iye Maloti. Hands regarding Maloti's recent comments, yes, she took a wrong turn by generalizing Zimbabweans in the UK.
Many of us were proud to be here and we work hard for our families, but let us remember everyone makes mistakes when emotions are high. Malot is a rising talent in Zim so instead of pushing for a cancellation of a April UK show, let us use this as a teaching moment. We should not destroy a young career over one bad live session. Let's hope she realizes the weight of your words, offers a sincere apology to the Zim diaspora community, and we can move forward. We are one people, whether at home or abroad. Sisava pfungwa dzavo hadzinyatofambe mushe. Aminoti vamwe vanhu vari kuuk mashifts anenge anovakanganisa sometimes. I think vanoremerwa stereki nekufunga sisava because mukuona kuti angataura kuti hanzi why cancelling here because of one life. Haasi kuona maposta ari kuitwa namalot random achituka makiara satiko kuuk but tikuona kuti its bad. Iye ari kutoita ukiara hwacho ari kutoona zviri right. Ndo zvandiri kuona kuti dzimwe pfungwa dzinoda kutariswa. And then someone commented, my sister, I understand that you may have your reason for standing by her, and loyalty is something I respect. However, we also have to be honest about the bigger picture. When someone openly admits to drug abuse, glorify a life of crime, and frequently uses vulgar language in public, we must ask ourselves what kind of example that sets for our community and especially for our children. Freedom of expression is one thing, but influence comes with responsibility. If we are to call her an artist, then we should also question the kind of message and values her art in promoting. It is uplifting, it is constructive, or is it normalizing destructive behavior? Supporting Munu does not mean we should ignore harmful contact. As a society, we should encourage content and role model that build rather than break down. So one needs no donza, not our sister. And then someone is saying she's unforgivable. Dear, I didn't know her and just came across her today insulting me or us when we don't even know who the hell she is and what she does. Let her make money in Zim, not from us. While she is uncouth and degrading and disgraceful, people in Zim who attend their shows are primarily spending diaspora money. It's our relatives we give money to chill out at your shows, and that's an honest fact. Vanhu vanenge vatowana mari from someone somewhere. Iye haaconsidered that kuti vanhu vari kutoenda kumashows ake muZimbabwe, they are also having money from makiaras acho iwawo, but iye nenyenya yekuti ane musoro unofunga stereki, she doesn't see all that. And then someone answered, that wasn't a mistake, it's ignorance in capital letters. Chidofo chaicho. Aiwa chidofo. Kana wakaenda kuchikoro chaiko. Ndakamunzwa achita ndakadzidza kuSouth Africa akaita sei. I think kuti ndo problem number 1. Dai akadzidza muno probably behavior yake dai isina kudai so. Hanzi which talent, talking about talent rekutukamiswa imimi. The problem actually starts when people call her an artist. Aiwa ndo problem number 1. She's not an artist. Pakadai so artist wechi anoita zvakadai so malotka tinenge chida kumusapota especially because of ulengende murume wake but zvimwe zvacho hazvizonyatsoite zvakanaka pane vanhu. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyaya iyo wasara subscriber, please make sure that you're subscribed. Thank you so much for 35,000, but we are now road to 50,000. Please let's push. Wasara subscriber, if you have watched to this extent, please do the right thing by subscribing. Haungaone video to this extent usina kusiya subscriptions and subscriber mahara, you don't pay.